vakashaya vanogadzira matata mumisha vanhu vatatu. Pane mudzimai akatanga kushayika muna 2022 ari mudzimai wemunin'ina wangu. Munin'ina wangu anogara kumashaka asi akashayikira kusaidha yekutengo ari kwaanga achishandirwawo. Ndobva masitezvo aratikumbira kuti uku hatikwanisi tiende nowanhu wedu sikuno kure. Tikumbira kuti mudzimai wenyu avigirwe mumusha menyu. Ndobva ndatora muramu wangu ndokuya ndobva ndamuviga mumusha gore reCOVID riya. Ndokuya ndomuviga mudzimai uya mumusha. Midziyo yake yakanga iri kumusha kwake nokuti pangu hapana kicheni yake, asi pakagona kuende musha watokwanisa kuchengetera semusha medu kumuchengeta. Ndobva tagara makore maviri February 28, 2024. Sorry. Again, kubatai ndatorasikira ipapa ndatorasikira futi. Nyaya inoda kubatwa tichangotanga masadari handiti. Mumusha wako mune matata. Handiti. Tobva mati imimi pane mudzimai wemukoma akashayika kumazhaka akazi akunovigirwa kumusha kwangu kumba kwenyu. Mukoma wataro munin'ina akati mukoma ndati munin'ina wangu. Munin'ina wenyu like kuti munin'ina wenyu aigara kumazhaka ndokwaanotogara. Ndokubva abva kumazhaka ndokuyazovigirwa kuno. Ngatibatsirane vabereki pamwe ndakasika vari akashayikira kumazhaka. Akashayikira kuTengwe. Ndokuya kuzovigwa kuno. Tengwe nemazhaka Ndokune kicheni yake kumazhaka. Asi akazovigwa kuno kusina kicheni yake. Tengwe nemazhaka dzisi mudistrict rimwe chete. Tengwe nemazhaka as compared neHurungwe. Togona kuona sekuti Hurungwe inogona kunge iri parefu kudarika Tengwe nemazhaka. Imashumanisengwe. Ndikuda pamwe ndiri kurasika nzvimbo but ndikuda kuzama kuti tigare tanzwisisa mavambiro enyaya. Anyway, mogona inopfuura mberi. Ini pamwe kuti akazovigwa kwenyu achisiya kumurume wake chii chakachaitika? Ngozvaifana kuvigwa kumurume wake. Chakanga chaitika ndechokuti ashayikira kuno area kuTengwe. Madzitezvara edu ndiwo akakumbira kuti uko kumazhaka kunonetsa kufamba. Isu nowanhu hwedu nokuti vari muarea kamwe tiri kuti isisu uyai nemudzimai wenyu mumusha menyu umu. Mababa vangu indiri mukomana mukuru ndiri pamusha. Ndokuti pamwe tarutora mudzimai uya kwaanga afira haana kufuta mumba kwake. Ndokubva achiuya musha mupi meni mumwe ndo makakurira nemakaroorerwa nemakararama ari saka ndopamusha pani endo ndomusha mukuru right. Ndokubva taviga mudzimai uyu kicheni memudzimai wenyu makapinda zvitonai mamai kicheni mamai nokutibereka right. Zvaita saizvozvo ndataura ndichindira kuverenga vanhu vakafunda ngozoudzwa kunzi ndiupane ane matata. Ndokubva pachishayika zvakare mumwe uyo haana kushayikira kuTengwe akashayikira kuno kuKarwe asi ari wake futi ndiwo andataura wa 28 February. Ndokuti mazitezvara ati kuti tiinde kumazhaka kunotiremera ngaenda muvigwa kukaigwa muwake mumusha menyu. Ndokubva ndaenda mazitezvara nemudzimai uya. Ndokuya ndobva tamuviga mumusha. Ndobva zvapfuura ndobva kwazoshaikawo mai vangu. Ndofunga igorero rino tikavaviga avo mai vangu midziyo yavo tikangoparadza. Avo vandataura nezvavo midziyo yavainge kumisha kwake yakaparadzwa. Misha yavo ipopo yakatoparadzwa. Alright. Anzani? Muchema. Ndinga vaya kusungana. Unfortunately
ndikanda kuona ini ndakaona mudzimai wenyu. Ni mudzimai wenyu ndakamubvunza kuti ndakangobvunzawo sekungobvunza zviri sili. Ngati munochizivawo here chiitiko zvikanzi hongu matata ari muno mumusha wedu. Ndikapindura. Kwete. Asi kuti mudzimai watuta wakapesera kufomuna 28 February. Aitauro apa mambo mabvunza kuti muda kuziva kuti ndeupi ari kutaura. Hanzi mudzimai munhu wandakanyanya kufambira ndeava munin'ina ndofunga munin'ina wenyandi mudzimai wemukoma waJoel ane matata ari mumusha wenyu. Imi mudzimai waJoel akataura kuti hongu matata ari muno mumusha wedu, mukatodaro mungatotibatsire. Ina ndotozvitaura kana munorovana ikoko kana munorambana amene ikoko mungatotibatsire kuti matata iwayo abviswe mumusha wedu shuwa ari muno. Madzidzisa kuti mudzimai wemunin'ina wenyu mbosiyai vamwe vese vamwe muda kubata-bata. Mudzimai wemunin'ina wenyu imimi ane matata ari mumusha wenyu. Mudzimai uyu ashaika auya mbatya dzakanga dziripo paakashaika dzaakashandisa kuchidzidzo kwairapwa ari ndidzo dzakauya mumusha. Idzodzo tapedza kuita matara ese atakaita kuti achengeta munhu. Idzo dzakasunga tinosangana mbatya dzakanga dziri kumusha kwake kumashaka. Mumusha wedu hamuna matata ende hamuna kicheni yake yokuti nyangwe ndazvikata kuti andi tinoti imba iyi ndo imba yake, hakuna imba yekune dzimba dzemadzimai yangu neimba yamai vangu nebhedhumu raamai vangu. Kana kuri kuti pana nombwa kuti matata tinawo ari mumba umu ayo zvakanaka. Regai timboti akakubatsiri kana sabhuku pane zvishoma. Pamusoro pedare inina muma yenge tinongovenga zviitiko zvinongoitika so chakanaka ava baba vagera apa muridzi wenyaya chaariko ngauya gari kwamagara mutandao asangana nemubvunzo aripo vese vari mumunhu nokuti pandakatanga kuti nditaure Joel tauye ndiye mukomana mukuru ari kuno kumushaga watugara naye kuno. Ava vese vapuya anogara kumangura wacho mumwe anogara kumadhaka. Ano mudzimai akashayika kumadhaka arimo muno mudare kuti arimo muno vese varimo. Saka chinhu chinoitika ndechokuti ana muchemwa vese vemugara handingambovavengei ndikutaura nyaya yematata arimo ende varoora vemu vanotaura nyaya dzakawanda tisabhuti batsirei. Inini mudzimai waJoel mamoyo zambo musati mataura regai titi mukufamba kwatiri kuita mukati menhau dzakaita sedzidzi ziso guru ramambo ndisabhuku. Ngatirege kukangana kuti sabhuku ndo ziso raRasha, saka ukatosora ziso Rasha mabva vakati maikaita. Dana mchemo. Right. Ana mchemo. Mashoko muri kwanza kai. Makaenda kunasunda kanduka. Pakata. Ndo vane musha wandakaendera. Kana pa Samuel Mbakanzi Joel muchemo ndo varipo asi semhuri varipo vese zvavazvina kushanda. Kuti zviri mumusha wavo. Vamchemo. Nyaya muri kuizwa kai. Matata amuna here musha. Ndoti pambatya dzakambouya dzine mufi dzakambosara dziripo pamwe. Sorry. Sabu. Changamira. Muri yenu. Muri yenu kai. Imuri yangu ichangamira. Chiitiko chinochiziya here. Ndinochiziva ini ichangamira. Chinhu chakaitika ndechokuti mukadzi wamurehwa vari kutanga vari kugwawo vari kuno kwavo ashayika havana kuuridza nemadzite zvavo vane vanhu zvavakanzi vabvise tizoiparadzira
ndokuendera futi akuzovavenga ba notikatarisa pantu vane periodi iripo zvinhu izvi zvisina kugadzirisika tinoziva mukugara kwedu tinoshaya pakaitwa makore 2 3 4 zvakusipisa ini zvikazonzwikwa kwashe ndindendane mhosva sei usina kuzvitaura sei usina kuripa kumanga ndesaka ndakauya kuti uyai kudare kwashe tiite sei ndezviripo changanaa saka muchibingu sabhuku anzo hamuna kuzoona kana kubviswa kwematata mumusha pakuziva kwenu handina bhosi kuti ndizive kuti matata yakari mambanya dziye dzakasara dzinogurwa pai ndinotoda kusumiwa kana sabhuku zvinhu zve zvakasara zvii tawirirana takuendesa zvinhu izvi kana zvisina kunazosumwa inini nanhasi matata arimo paita challenge panyaya itoti tifambisise zvakanyanyisisa dzimwe dzenguva tingaswero tichitsvagana nezvakawanda handiti pane pakaenda patinosiyiwa samoyo pane nyaya yemamoyo nyaya iyoyo mamoyo ari kuti akataura kuti akudziye akataura kuti matata ari mumusha akaudzai nini akaudzai inini tikuti isusu samoyo dzenguva arimo here aripo here mudzimai wenyu anonzi mamoyo handizivi kuti anonzi mai ani asi ndimamoyo nokuti takazoti takakutaura ndokuzoti moyo moyo iniwo ndiri moyo ndobva tatozo handizive maiki mune 1 muyera moyo akakutambidzai samoni iyeye hamene tari muno vakakutambidzai samoni amoyera chi kuzonorambana kwenyu ikoko idzo dzadze kwenyu asi inini mudzimai wenyu ndakangomubvunzawo zvekungota munoizivawo bhozi ndakavaverengera samoni kuitira kuti vasazoone sechimwe chinhu chasvika mumusha mavo chishamiso ndakatovaverengera iri samoni rabva kwamambo asi iri kungotsanangura kuti mumusha menyu mune matata makambonzwawo nyaya yakadaro zvikanzi ndeamai guru zveshuwa kana mudzimai wemurume wenyu zvikanzi mudzimai wabamukuru ari muno mumusha mukatoita kudaro mambo hamungati amuri ndo mashoko avo akataurwa nemudzimai wevarume varapa ipapo ngatongobatsira musodei pamuchero sabhuku vataura vati pakafa mudzimai vakaita kusawirira nanatezvara tinoziva kusawirira nanatezvara kune zvinosaririra chiti kuti misibhadhara ikini penye zvakaitika pamusoro chakona ndinobori zvatakutoka uongo vakanzwa kuti zvakaitika asi vakanzwa zvisiri izvo pamusoro chakona mushamenya muna kushayika mwe makashayika madzimai maviri ashayika madzimai ndisingasangasina mai tikutaura mudzimai weava ndovatopindura vakashayikirwa nemadzimai venyu pashayika kudaro pane kuwirirana here nanatezvara ndokwana kuda kuedza kupindura ndikuti mudzimai akatanga kushayika kuwirirana kwanga kuripo asi kuti pane matara anoitwa mumusha ava vakanga vasikwaita zvokunzwa nokuti shoko ravo ratozotaridza kuti mumwe vatitaura kuti ane matata aripo manza achinzi kune 3 or 4 years kududza ndiuyo kuti akwadati handisi kuziva kuti ndeupi chaiye handitika kuwirirana kwanga kuripo tikatotora mombe tikabvisa nezvezvaidiwa asi ava vanga vasiri ndosavo apana sabhuku anga aripo akavigwa ese zvikaita asina zvaparadzirwa kuno kuti midziyo yatanga isiri kuno yakaenda zvakanotorwa zvakanga zviri midziyo kwacho yakaenda kwaidi kwaikaparadzwa uyu wepiri pakaita futi kusawirirana pakuripo pakati pedu nemadzitezvara ikoko ndiko kwavakazonzwa pagadzira kuti sabhuku vachiti tine matata asi ini ndichikuzikana kuti aiwa inyaya inongori pakati pangu nasabhuku iye kupesana pane panotoda kuvhunza uyu mudzimai wechituru pakwa akaita avasabhuku avasi ndevaitonga awechituru yes yavasi aitonga ndisabhuku
Ashiyazigomana. Nguwa yakazosaika mudzimai uyu ndo pakabasaika sabu ndo pasai pakamesikidzwa tigere na bage yagift. Asi ine chinhu chandinoda kubvunza pane zvingaitike here village zvokuti mhuri yese haizvizive village kuti pamba pani pai pari kuitika zvinoti hongu havana kusvika ipapo Hapana chingaitika village. saka tingati ava sabhuku ava zvavari kutaura ava vari kuita nyaya yekuti okulepa mudzimai wenyu izvezvo zvichatondibatsira kuti ndigoziva kuti linki yasabhuku navadzimai vangu sekutaura pete musaise sabhuku pamadzimai kabate ipapo musaise sabhuku pamadzimai mudzimai wenyu haana kuudza sabhuku mudzimai wenyu haana kuudza sabhuku dai akaudza sabhuku taitaura kuti ndepamai kuudza ife kutaura kuti link yemudzimai wedu nasabhuku iri papi otherwise pamwe maitotanga futi kuclaima kuti sabhuku adana nemadzimai edu wacho mama wangu inini ane pamwiri wandi kutaura nezvake mupurisa wangu inini ndini nyakutuma ndopandikupindura ndichiti tapindura tichiti matata musha medu hamuna ndicho chokwadi chakazara. Regaiti batsirani pane pandiri kuona zvichida tikada kuitangira padenga nyaya inogona kuita sekuti tivhiringidzai ndiongororo yandaita asi ongororo yangu ndozoti haini kuti akandinyepera ndakatarisa imimi nasabhuku imi vanhu vokwamucheko nasabhuku mutini toda kuti hatirambobvisa nyaya dzematatu nenyaya dzei imo mukugara mukudyidzana mukuwirirana nokupana respect munodyidzana nasabhuku nokuti panhu ipapo ndiri kupataura ndiri pakutaura panyaya dzekuti panoitika chiitiko chinogona kuva chinosumwa kunani kuna sabhuku. Muri kuona nyaya yandaida kuzama ndibatanidza ndiri kuratidza kuti pakati penyu imimi makadai so panoratidza pane daka ndikati daka diki ndiri ndichitonyera pane daka daka iroro nderekuti makarumura kana kuti ndikati mune munhu anonzi sabhuku pamberi penyu zvichida mungangomutsvaga pangu yekuti pane zvinoda kuzadziswa kuti pamwe sabhuku ngavagone kuva wavo pagiraundi asi mimba ndezvenyu kuti mive muri munhu anotambira kuti sabhuku ave pamberi penyu tinganyepera nokuda kwokuti chiripo chakatiriga kubva kudhara angareva chokwadi sabhuku kuti vamuchemata vawana vakamira pakati asi dai ari mumwe munhu akazotaura achiti vamuchema musha mavo muna matata vasiri apo pamwe nyaya yedu ingadai yapera kudhara asi nokuda kwokuti nyaya ikatsigirwa nemunhu wamunenge muine daka naye mungatomira naye kusvika pamaenzi zvino chandiri kuda kuti tibatsirane pano ndechekuti kana paine nyaya yekusadziridzana kwenyu nasabhuku zvakanaka ida kubhukwa yekugara pasi nhasi ngatitaurei pamusoro penyaya yechi yematata mukundibanda nyaya yandiri kutaura tikaenda isusu tikada noparadza wanano nemudzimai uyo watakagara naye asina zvekupomerwa pamusoro penyama neropa atirarama pakuziva kwedu isu semhuri tonoparadza wanano naye nekuti wakazotsigirei mazwi akabva kuna sabhuku watisingadyidzane naye mukubona tonengo yanokutaura saka iwe pano rugare rwako hapasisina tinenge takaresva tinotozvinzwisisa ndiri kutora izvozvozvo sei ndasvika pai handisi profita handisi chii asi ndiri kutora paengo rokuti mari kwezurayo pane chiitiko chakatiwira semhuri handiti chatiwira semhuri imi makatozofonera ini muchititaurira kuti sabhuku vati handitodi kuzvinzwa zveipapo dzokei nhasi kuti tiri pane imwe chiitiko ndiri kunatsoona kuti apapa paratidza kuti pakati pasabhuku nemhuri hapana kuita sei hapana kumira zvakanaka
handiti sabhuku vane raitika kuti mumusha menyu mune matata akarisa sungwai handiti asi hazvaivatadzisa kuti vagone kutadza kusvika parufo rwemwana wenyu mukundibata shona imwe mutaura saka ndadhiga dhauni ndanatsoona kuti pakati penyu inini sebhukunaye asi nyaya idzodzo manje maura zichanisa kuti zvakataura nasabhuku kunyange ari mumiririri kunyange riri ziso ramambo isusu tinongozvipikisa nekuti zvaanotaura hatigoni kuzvikonsida pagaundi makafiwa musha mama mukundibata nyaya yangu makafiwa ndakatochengeta mwana ne 15 years nezuva 15 years wamakaenda kwaudza ndiani mufireji sore chakamira ini ndogara kumangura aiyo sorry sabhuku apa pamutira makaenda kuna vazisaki muno vari pamusha ndovakazivisa sabhuku achibva vati ari kumangura iye ngafone andifonere ichibva ndapindura kume kuti pete kaina ndingachafunga kuti chevamwana totaura zvofunda sabhuku iwewe ndiwe munini wangu uri panzvimbo enda utaure sabhuku ndokuti patasvika musi wesatade ndokufona kwafonewa sabhuku akapindura nditonza nziri dzangu pafoni kuti minduro yakanga iriyo kuti handidi kuziva nezvezvo asi kuti ngafona iye inokunoti wauna sabhuku pamberi padi pako yakati kwanda sabhuku ndadino saka takaenda kasuna pamuri tadaro izvo ndichibva ndatuma mukwasha wangu wakabhande iye musasaradi iwoyo nemunini wangu wamasuku endai kuna sabhuku mondizivisira kuti tatu mwana wamuchema kwanzi bhodhi yakauya mwana wavo toda kumuchengeta vakomana vakaenda vakataura sabhuku ati abuda mwana akashaka usiku wechina friday saturday asitararomba sande nezonanamuchema chakamira kana kufiwa kumataya izvi zvemaprevious yenyu amuinawo tineinazvo nokuzoti makagumburisana makadai usati mina handiti kupawirira chandoda kukuudzai musase maprevious akaitika kudhaya panyaya inenge imwe previous yamurikuita ndeyekuti mutini akabvisa hama dziripo apo amira ndaunatsa kuonesa ichokwadi sabhuku chaanokuvengerei mana muchema chii chechi2 nhasi mafiwa mumusha menyu mitadzirira kunaudza muridzi wenzvimbo ende hamusi kutombomudakanaka saka tati pamberi penyu muna sabhuku ini ndiri kufunga kuti pamberi pangu handina sabhuku kubudikidza nokuti yenge asiri kundida nokuda kumaprevious nokuti hakuna chiitiko chatinoita musha wedu shionaika imimi kana musitimi hamuna sabhuku timbokupeka usabhuku wana mutini akamembotonga kai kwete vakuchangamira pamusoro ndiri kuti handina sabhuku ari kuda kundimiririra asi inini ndiri kutora nechikonzero chii usina sabhuku ari kukumiririrai nokuti unondivenga ane ruvengo neni sabhuku ongo ndosatendera mukoma wangu achikuresera munhu kuna sabhuku chandoda kukuudzai ana muchemo ndaenda ndoda kukuudzai chinhu wani musaita against neutungamiri hani muri kunzwa ndakaita against naheadmaster mwana wangu andigare papunchment chete nguva dzese nokuti anenge asinzi baba wako mangwana baba wako nguva yekuti vamwe vari mumaklasi vari kunyora iye anenge akuti nawo punchment saka mwana wedu ari kuenda kupi mwana wetete ari kuenda kupi kwaari kuenda kana asinzi daily punishment mwana waye ari kuenda kupi ngatitei kuti akuenda kunanyora maexam before 4 headmaster ari kuti kupunishment teti mwana waye ari kuenda kupi musavesere vana vari kumumusha makatora tsiga remoto kana kuti waya yamabudisa mumoto kushosheka mwana mumaziso mwana ezive kuti ari kutambura ndechinhu chandoda kuonesai imimi ruvengo wenyu waminaona sabhuku wakakupei kubva kuno kuti muende uko
Msatori futi uveko futi muzorera futi vaningina kuti vakasara. Ini kana sabhuku wangu akaita rombe. Rombe nderako. Ani muri kundibatisisa. Sabhuku wangu kana akaita rombe. Handimutonge muzere vana kudai so. Ndimti sabhuku yako. Sabhuku pakadai. Ndikafambisa sei. Ndakamutonga sabhuku vevana varipo. Sabhuku vekuvillage ukandisvika zvinzi kuti. Saka ndepikicha yamukuda kurakidza kuna hamenyu kuti sabhuku yatina basa naye. Itai zvamunenge maita iyi. Nyaya yatoda kutongerana muno inyaya yematata. Inyaya yematata. Ari mumusha menyu. Sabhuku kana akanzi sabhuku uyu kana akanzi ane 30 years asingatongi. Asitonga Mungu. Anoona. Ini baba wangu muno masekuru wangu inonga ari mambo. Andina mugano wandisingaziye muno. Wamuno nhasi kuzenditaurira kuti amugano ipapo ndipinda wakadai so. Ana mugano wandisingaziye muno. Nekuti ndaifamba netsoka kudai so. Vashoma pa vasingandiziya muno mumashuma muno. Ndaikirosa no. Takambochera matombo. Ndine murume wamuri kuona wayagerapo. Andina zvandisingaziya. Ndiri mudiki. Asi ndinoziva zvandiri kuita. Pakatsika chembere nzou. Mwana akaberekwa gore rino akanzi famba uende. Inofamba nzou kunasvika kuchirundo. Nokuti ndiziva ndiri pakapinda chii? Madzitateguru angu. Saka uyo sabhuku musamushore kuti hanzi nokuti anga asipo, anga abvisiwa. Kana akabvisiwa ndizvo kudzinza rake. Matata ari kwaziya. Uyu mupurisa wamunhu asindamutuma enda kwana Muchengo. Ari kusvika kudzwa kuti matata aripo muno mumusha. Imuri kupikisa chete kuti kana. Todokera ndizwa nenyaya wani. Ishuo. Muri warume wakuri. Kana kuti makasiya kumazvake kokudhokwa ari. Iwo ari mumusha. Muri yenyu yakafa. Kwakafa vanhu vangani? Vatatu ndizvo? Vatatu. Mukutaura kuti pesa apa. Ndokuwirirana nemichete nanatezvo renyu muri tu. Sabhuku pasina. Anomboya kuzoteererawo chete kugara chete kuteerera kudai. Nyamwe asingadzidairi kuteerera chete kudai so. Mana akanyurira makaitika chirakidzo. Chavakauya kumboko. Ndakavati hamuna sabhuku. Musauku enda. Handiri kunzwa chaunitaura musauku. Enda unagara chete kudai. Hazvizivi. Anenge asina muromo wekupinda. Musatipedzere nguva kumana. Musatipedzere nguva. Kuswera kuti temesa musoro nezvinhu zvisina nebasa rese. Matata haasi kumba kwaMutina. Matata haasi kumba kwomupurisa wangu. Haasi kumba kwangu. Ari mumusha menyu. Anatezvo renyaru. Vacho vakafiwa vachewa. Imi musaita sekuti hamusi kunyatsokuziva kuti matata ndemudzimai uyu. Muida kutaura madzimai tu. Pane mudzimai 1 ane matata ari mumusha menyu. Muda kuti mumwe akakati mumwe akati kuti. Kudarira mambo nasabhuku. Nyangwe paanga vachingori vasiti sabhuku. Ndaigogara ndari mumatare nguva dzematambudziko. Enda ndina pandakamboti ndazorora zvakanaka. Zvekuti zvandikusananguraka izvi zvinganetsa kuti zvinzwisike sezvimataura kuti 1 unenge wakutaura maprevious 2 unenge wakuta sekuti wakunyadzisa sabhuku wako wanga kutaura nezvesabhuku wako. Izvi zvakatanga tiri vakomana chaiko inini nasabhuku wako. Nyaya yenyu haina kushata yemaprevious. Handiti hapazi pese panouya masabhuku vachitaura nyaya Tongenyaya ndimuneziya matata ari mumusha wako. vapa ripoti. Ngatimbonzwananei.
vapa ripoti nyaya yeongororo yoonekwa kuti ndizvo here ihomwe here kana kuti ikwete. Munondibatisisa pane nyaya yawo handiti, asi izvi ndogona kuti panofanira kuti pakauya munhu wamunozwisisa kuti akatumwa naMwari achiti chokwadi hama dzangu ngatinamate Mwari ariko, munogona kuchigamuchira handiti. Kwakazouya muvengi wako achitaura kuti hama dzangu ngatinamate Mwari ariko, muvengi wako haumbobva kwaita sei wakazvigamuchira nokuti zvabuda mumukanwa momunhu wawakavenga iwo palafi yako. Saka ndiri kuti vamutira zvavakataura, zvavari kutaura kuti mumusha mune matata, ngatimbozviisei pasaiti toti hazvishuwa zvakuda kuti zvichiva nechi neumbowo koma mwoyo ndakudzoka apa ndinoti muchindibatsira mai ndopandava machi nyaya yekutaurwa yematata ichokwadi kuti kakupesana nemadziro zvaakakavapo sekunge zvinhu zvisingakwaniri pakunhora ndokubva vachiti iwewe nhumbi dzemwana wako idzi dzabva nadzo kuchidzidzo nedziri kumba kwako takusiya tikauya nemombe yedu indobva ndanogadzira mombe yavo ndikauya nayo vakatakura nhumbi dzavo vakaenda vakanogurwa matata avo. Alright, saka nenonzira kuti nini mamoyo uyu anga asati arohwa mumusha anga aripo arohwa zvekuti hamungazive kuti makazopedzisa mundava. ndatoona kuti atotadza kuzviziva nokuti musha wababa nemusha wamukomana pakati pichaya uye munyai wangu wacho nyakuve pakati pedu andori muno futi nyakunosuma zvinhu zvikumatsiti zvaro munete kutaura mukuona muda kutaura apa chokwadi ndingadabatapanana moya ndaida kuti vabvise nyaya yekunyengana nasabu asi vitasa nyaya yematata kuti umbowo kubuda apa hausi kubuda kubva kuna sabu witness akakuona mudzimba vangu mune matata but maita mukadzi wemu arikutaura kuti mune matata kana akaodzeka usiri kwegoma ase but mukadzi wemu ari kutaura chokwadi mune matata. Nhasi wasaenda kuna banzurana kumbana zaenda kuna banzurana nenyaya yematata aya saka ipapo angona kufundira kuti ano vaiva vari vamwe semu yangona kuti ashuwa mambo matata ariko kwati patikazongobhadhara takabhadhara tiri kusango saka vakadzomba hana ndokana taida kuti pachitsotsi zvinapa chitsotsi chavo aiwa ana moya tei matata aripo ipapo nandiiro avo pavataura makota here twataura chokwadi chokuti takatadza ndovasiwa hembe kuti vazopesa kubhadharana mukabhadhara rini gore rino here kupera kwegorero kutanga kwegore rinei varume chinoitika musha kana wakaita varume 15 pasinzi musha umumafiwa pamune bhadhara china hakuna mukadzi womusha imumasingazvitsva kana makaenda kunaita mitingi yenyu muzasi merikova mune madenha ndetonhorera vanotiziva kuti ana baba vaenda kuye mungava waenda vari kuenda kuna bharira pasi kuye mudya ndiwe hatina kuvharira panze tigere ndikuya ipapo vana muchema vanogona kuti matata haapo mumusha menyu nokuda kwokuti dzimwe dzenguva anenge asiri mumusha mavo nokwazoredzwa munhu asi kuti ivo vawadzana naanatezara kune nhumbi dzacho ikoko dzisina kutorwa kuti dzinoparadzwa kuti matata hapachisina ndopavanogona varamba vachiita nharo kuti mumusha hamuna makangoya munhu chete akaradzikwa nhumbi dzakasara dzimwe dziri kumba kwemunhu dzimwe dzakasara dziri kumba kwemukadzi kwavakanga vamuchengetesa asi dzisina kugoverwa. Saka vanofanira kujegeserwa kuti vazive kuti kana nhumbi dzemunhu dzisina kugoverwa kunyange dziri kwadziriko anongonzi matata ari mumusha ivo bva vaziva kuti matata tichiri nawo kunyange ariko kwasasati agoverwa ndopavanogona kuramba vakativanzira kuti matata haamu iwo ariko kumusha kwana atezvara mutanga asina kugoverwa
Tinokwanisa kuita panapa tauda zvinhu zvishoti and precise haniya panapa isusu tauda kuti mimi tipa nhamba dzatezvara izvezvi tobva tafonera tezvara then isusu tichaziva language yatinoshandisa pakuda sei pakutaura navo saka tinokumbirawo mutipowo nhamba dzaatezvara tichavabvunza mubvunzo kuti ivo vanotonzwisisa kuti ndivo here tezvara vatiri kuita sei vatiri kutaura nezvavo then kana tapedza ipapo toita dig down mubvunzo muviri mutatu yatoda sei yatiri kuda saka tinokumbirawo imi muchitipa nhamba dzatezvara tofonera tezvara munhu wese panapa ita sei achinzwa kana zvikazoratidza neimwewo engo kureva kuti handikuri kuona kuti panenge kuraswa kwenguva saka tore nhamba dzacho ngavamire kusumuka ipapo tore nhamba dzacho kumba maonero angu matata ariko sabu Changamire. mazvinzwa Ndazvinza changamire. hanzi tiri kuenda kunaita sei Kumatarira. kuti haana here kuora matata aripo Aripo. saka varume ava vane nyaya vangahwande vakahwanda vakaita sei vakaita sei vakaita sei vakaita sei nyika enda uchenesa nematata ari mumushameni makatipedzere nguva makaita sei mombe 2 pamatata enyaya mbudzi 2 dzinoenda pasabhuku pamatata ari mumushameni wani mombe yacho ndiye kuchenesa nyika painite fande teshedza masabhuku angu ese nevana vangu ese nevezija uko nemi futi varidze right dzoya rini apo ndachikumbira kuti kana kwaedzawo ndakwanisa kuti kunge kwaedzawo ndobva tinokwanisa kuwana zvipuwo izvozvo kana kwaedza kana kwaedza mukuzama kuti kudii kana kuwawo zvimumi mushure mekukohwa saka changamire vachizouya isu tichaisa pajune month end kupera kwajune ndo panouya mombe yekana ichinzi yanonokisa zvinonzwa zvakanaka asi pesa pane mukana wekufanira kuzviita zvedu chero tikazviita asi 30 june akanzi apfuura pave nemhosva inoda kuripa pataurika nyaya kubva kumwana wenyu achiti anovimbisa kuti kukange kwachena vanozobhadhara saka nemasesors ari panapa tasvika pakuonesana kuti angava rini ndobva tawirirana date ra 30 june kusazivawo kwamuri kuti zvinoita 30 june hazvina kupa tangoti tizvise kwamuri imimi asi kuno kuti tawirirana hedu kuti 30 wacho vanhu vanotanga kuwa muna april may june tinge tiri panguva yekutengesa zvirimwa satangoti ndo zuva rekupedzesera 30 june same so 30 may 30 may
changamiro vari kuti musi wa 30 May. I'm sorry. That broken that can I can it's not in the road to come on a marry. Doing a marry. Ongo. In a marry. Mombe yenyu mari nyo. Mombe. Alright. Asi panyaya iyi pane mombe inotoda kutotengwa youraiwa yotodyiwa nevanhu. Asi kana mukawana iri mari munotipa tinototenga mombe iyoyo yodyiwa nevanhu pajekerere. Saka tiri kuti 3rd May. Ndozuva rekupedzisira. Pane vamwe vari kuteera sabu pane chekutaura imbogara sabu pane chekutaura pamusure chamari ndachida kuti mureva vasati vasimuka pane imwe nyaya futi zvakare munhu mwana wavaigaivudzi ini ndogara kuvillage kana ndisipo pana secretary ndofuna ndesabhuku hapana asina muzive nyamwe ndisipo vanoenda kwaari anomirira nzvimbo yasabhuku vakachengetedza mwana iyoyo hapana vanasabhuku saka unga wabvunza kuti akavatenderero vakavasabhuku wavo ipapo ndiyavo. Sorry, Vamtin. By order, yedare. Tangachida kuti nyaya iyoyo ive nyaya yakazvimirirawo. Mutiregerera hatigoni kuipinza panapa. Tine zvakare nyaya yaJoel Muchemwa. Ini ndozvitaura pachena kuitira kuti ndichene kuna mambo ndisazonzi mangwana ndakaita. Ndakambokupai summon imi sabhuku mushure mokunge ndichimhanya-mhanya raitaura nezvekudyiwa kwemutero pavanga vari sabhuku. VaJoel Muchemwa havana kuuya kumatatu musi wa29 kudai kuda rero. Ranasvika summon vakauya nyaya yavo tikarefera back tikati tipfuure mazita evanhu vacho chaivo vakadyiwa vazhinji. Pakauya kaina semutero tikwanise kubatsirana nemudhobha zvangu mirira ipapa asi mazita acho ari saka tiri kupfuurira mberi nenyaya iyoyo musi wa29 asi still mungadai makangouya makasabhita futi manems zvese zvakanaka ari right apa papfuurwa vamwe vacho vane nyaya dzavo